kufiwa tagara takatofa kare. Mwana wenyu zvezvanogona kusaziva chinhu chinonzi payslip. Kusvika afa. Achingoziva chete kuti ndofanira kuvaka bhanu ndorima forya nemukadzi. Mukadzi musana unosvika pakubhedha kuita henga baba maoko kuita yelo. Chero achikubata maoko dai unoona ndobatwa nesandpaper. Maoko akubatuka nefodi. Ndakamboti ndiri muno ndikaona mumufana anga akapfeka t-shirt reZanu PF. Ndobva ndamuti naiwe namasunurira wakaita iwawa unofamba muno muSouth Africa wakapfeka t-shirt. Iona kungati vanhu muno vachikuona wakapfeka t-shirt revi vanotaura kuti munhu idhomu. Munogona kutorogwa kana kutorogwa wakarogwa kuno. Vakamana t-shirt. Zvakafanana nezvokuti mai vakakwana chaicha mama yedu kumusha magara adikitire nekutambira vamunangagwa kuti sho makumbo angu vana anozvimba tsepete mai vako vakagarwa pamagaro nomwe munhu vachijamba vachijambira ZANU PF nomwe munhu kuti zvine unhu zvine upenyu. Kulian TV atibatike zvechopu right udzai vanhu veZANU PF kuti zvinhu hazvinotombomira mushe right. Pane vhidhiyo raitika apo pachitaurwa nyaya yeChamisa nditi vanhu amene matauriro zvazvo zvichiitwa yazopindirwa inonzi touch not my anointed one batabatani so ndisanda kunzwisai kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company usina work permit kana kuti study permit ubva vhurwa FNB business account futi on top of that bata Owen we-education research zvakachipa musazotanda kutipirai dhiri nguva yekuswera muchikumbira mabank account yevamwe vanhu yakapfuura kudhara izvo so wagona ngovhurwa rako une passport chete ubva waregisterwa futi company saka gara wabata Owen panhamba dzandakuisira pascreen idzi anogona kutokuitira zvinhu izvozvo izvezvi utori kwauriko unongofona chete wotoisenda madetails ako nechinchini plus zvakachipa handisi kuzokuudza price because unotanga usiri serious but kana uri serious nezvo ndinotokuudza izvi gara wamubata izveso chibasa ichi takachimaster chibasa ichi right. Hello. Yeah, maunenzwa ere? Yeah, yambenge ya ameno zvanga zvaitika. Alright, ndafona kechituko acho sekuningirira sekurequesta kwamaita. Monikulen. Yes, it's Kuland. Oh, okay. Sabana nona nyaya yema structures inobatsira but inenge isingadi kuexposewa. Okay. Unokaita vanhu vanenge vachipa information let's say mopika ku certain area mozi vati kuna nhingi kuitira vanhu vari kupublisha messages asina musoro kukanganisa vanhu zvisoti kana chinhu chikataurwa nanhingi ndo chinhu chiri kutaurika paground. Right, vabva vasvika. Hello paKuland TV, I hope mukundinzwa. Ndiri kunzwai mukoma Kuland maswera sei? Aiwa kunokubho zvekuti ndabva ndakusanganisai ka1 nemunhu wamanga muchitaura nezvake sekurequesta kwemunenge matongoita ka1 papapa sanganai mutaurirani ipapa. Okay, ani pane pandanzwa vachiti kwanzi vaChamisa havana chavanogona ende vakatokundikana. Ini ndaida kuti vambonyatsotitsanangurira kuti vaChamisa vakakundikana papi pavasina panchi nepapi. Makadi zvemukuru wangu Ndiripo baba makadiwo. Ndida kuti vakakundikana asi kuti kufamba kwavaChamisa kuri very soft. Okay. Kuti vachallenge strategy yamunangako payapa hapana kusari soft panoda kuna nepanchi chaiyo. Alright. Kuti msivodaro. Okay baba ndirapanzwisisa mukanditendera kupindura. Pindura yeni? Ini handioni kuti vaChamisa vari soft. vaChamisa vanofamba nepace chaiyo asi kuti mupoto yanga ine murivo makanga mune jecha. Muri kundinzwisisa baba? Ndiri kunzwai baba. Mupoto yemurivo makapinda jecha maida kuti vaite panji ipi nokuti tarisai zvakaitwa naChavangu. Chavangu wanga akabhekwa naMnangagwa, Chavangu wanga akabhekwa naMudhenda. Saka imaida kuti azodini kuti chero pakanzi MP uyu waRikolewa uyu wazodai so maida kuti vaChamisa vaite sei?
tabva kure navachamisa baba ndinotovatevera zvakaro lazidhobhoi wangu jecha rakandikwa pokutanga vakasazviona kuti panyikwa jecha ndokupindwa futi kwechi2 vakasazviona kuti papindwa jecha saka handisi kuti pani chavo inenge iri papi kana vachibata kutadza kubata zvese izvi unotanga kurohwa 1 unzwa kuti apa ndarohwa but pechipiri sokutaura kwavaita kuti haiwa ndakarohwa pokutanga this time handisi kubvuka kana mama kasiyira marhali dzavo vakati ndakakemisa zvinhu zvese this time handisi kubatika okay ndiri kuzvinzwa nawe muri kutaura yakanaka chaizvo kana muri munhu anonyatsoteerera politics baba dzemunyika medu hadzisi kuna Mnangagwa chete politics yene masoja handi munoona mapfurirwo akaitwa vanhu kureva kuti vanhu takanga taramba kuti hazviiti handiti kakawanda tikauya patapedzisira maelection apo ZANU-PF yakarohwa zvakasimba vatinokuda kwedhomu Chawangu akada mari noti Chawangu chete munhu handisingadi kuona pasino kudenga tendai biti akaita zvimwe zvinhu zvakaoma vanhu vaiva turuvapwa mari yamusingazivi baba kuti vanhu vaiva vakane mari yavakatopuhwa before zvikaimoda kuti chamisa ite president here imi mozwanei unoperera kuvice president kana kuMP iwe tendai biti wakatodliwa tarisa kwawava ndopanzwisisa ipapo baba vanabita vati vanga vakutorwa kwechi2 here vakati vakatomasiwa chigame chacho kudhara munogandikudzei baba kugara nhaka uona dzevamwe ndizvozvo takutoziva iye zvinovaziva vachamisa kuti no zviri nane kutora mukomana womwombe kumuisa pane kutora Joe Black because Joe Black agara akaravira mari yakawanda steri saka kuzomisa kuti shamwana anovharira madhongi haadi kuda ngoramba achikwa kuhotera but pane dzingi baba kuzomuka kwacho because yezvizvi nyaya yekuti vachamisa matraki avo ari kutransporta lithium yaRamaphosa ichibva kuna Mnangagwa munoiziva here ai baba rega ndikuudzei business munhu wese ari munyika ane business imi munogona kuita motikari inotakura zvinhu zvekudhabhisi asi musina kujoina dhabhisi icho ichokwadi saka nhau iripo baba ngatimboregai kutarisa kuti mota yake yatsika Ndove mota yake yatsika Mujecha mota yake yafamba mutaraituda the way forward varume vachamisa vari 1 havapuli Zimbabwe kuti vapule Zimbabwe vanoda mavoice anenge achivatevera akarurama anoshuvira kuti detabudirira ngatisavashora munhu varume pachedu ngationesa nechokwadi murume uyoya takamupuwa naMwari ndoda kudzekwa nazo ya plus panyaya yebusiness inini nditori netakshop itori kuZimbabwe inorana ndotengesera chero munhu weZANU chero wechichi business ndinongoitwa chero nemunhu hazvina chekuita nepolitics wezire business saka baba sinopepurwa ndamunofana kufunga ndete kuziva kuti dei muchitaura kuti no zvinhu zvinoitwa neZANU-PF zvokutenga vanhu nekupa vanhu dzimotikari zvakashata kuti vanhu vade ZANU-PF zvainzikwa uyo murumeyo kumushora baba ndoda kukudzai kupedza nguva because tine vanhu vakatopinda nemwoyo kwaari murume especially ini baba ni ndakatanga kubva 99 ichitanga ndiri kuHarare kusvika pandiri pano ndikatorerwa musha kumasvingo kumazviwa ndakatoziva musangano ndakatoziva ndiri panhu pakaomarara ndaifana kutofa parirani yaya asi handife ndakasiya opposition because ndinoshuvira kuti one day zvinochinja tarisai zvakaitika kuZambia tarisai zvakaitika kuBotswana makore mangani munhu wese anoda rusununguko anotarisira kuti zvinhu ari kutarisira kuna Chamisa
vamwe vese ava vari kutamba mafoul play vari kuda vari pamusoro pemari havasi pamusoro pevanhu kana mukadaro baba ndinowirirana nemi pakuti pane vanhu panze kuti Chamisa achibata kunobata chinhu chacho kuti achiti njii hapasi kubatika aiwa asinayo. okay president wokuzambia uyo akadyiwa rungani baba avapo kana muchiteerera politics kakawanda nditi but pakuinda saka regai ndikudzinzikai baba musaora mwoyo musaodza vamwe munhu murume uyo hasi soft sine ndichiti hasi soft akangonyora one word vamwana havati machira anonyorwa nekudikitira kosiye vachidikitira kana asina panchi zvinhu zvakunetsa politics yezimbabwe manje hamuchazivi munhu wekutrasta vari pamwe vanenge vachingoekta asiwo vari kuseri kokuseri munozviziva here izvozvo aiwa ini kutaura maonero anosiyana ini murume unonzi vachamisa handioni kuekta kwange uya murume uri serious ende wakangwara ndoda kukudzai kubanasi munhu wandanzwa muchiti wakangwara uyayo haana kungwara mazviwa baba munhu unonzi munhu angagwara haana kungwara zvachose successor wake izvozvizvi ane makore mangani ndianiwa mumwewa munhu ari kumupa maadvice wake izvozvi ndakwava chimwana mudiki handiti akatoloona kuti kumadhara kwakusisina chinobuda but kwapfanha vechidika ndo vanogona kundipa mazano dai akanga ane njere sabhobho bhobho munhu anga akadzidza munhu yakazongorasa chete kuti akagarisa ende papa pakadyiwa ZANU-PF bhobho akataura kuti regai tsvagire atonge munabhobho munhu iyo akanga atoonera makasi kudhara ende wanga kangwara ava mukuru ava havana kungwara vanoshandisa blood nemari nechokwadi gavurawe pakabuda gold cherai dei vanhu tanga tiri pamwe chete baba ngatisashora Chamisa zviri nane titokurudzira vanhu vari kumusha kuti varume ngatirambe takabata pana vaChamisa tinoinda kumberi kusapota vanhu vari kumusha kunogozha baba ndinogara ndichiindako vakugozha kukore uno kuzvikangozikanwa chete vanenge vainewe zvoda kuti ukaita vaviri vatatu ende information yacho haisviki zvakanaka kumamisha havasizi zvatinotaura kulokisi nemamasocial media havana mafoni havana madhata saka information yavo iri very behind behind okay handirambi baba munoziva here kuti zaka iyaya masvingo yekunana zaka kuya vanhu vaya vana kupunzwa naye makambotarisa pakudikwa vanhu vaya baba vanozivisa Chamisa ende vanovhota zvino zvokuti nemogaka munoramba asi kukazi musangano ZANU-PF vanozara pakanzi handei tinovhota ndo paunonyatsona kuti ya zveshuwa pari kurakashwa munhu chinongodiwa baba ichokwadi isusu vanhu vakandoti isungire isusu tisine problem yekungoti dei zvatochinja ipapo baba hapana paungangoti kumitisa munhu nhasi mangwana utondozvara imimba here kuvhota hatirambi kuti vanovhota baba tavhota ungani Chamisa achingowina political strategy kuoverride dhati dhomu yamunangagwa yokuramba zvinhu izvo zvakaitika ndopatanga kuti panchi yaChamisa iri pati ipapo kuti tioverride dhati okay regai ndimbopindura baba ini ndinoti ndimi baba ndikukuvhoterai kumberi kwenyu kwamunofanira kundopinda kuhofisi tondodiranyu chiko koko
munozvika muchipinda here iko kuna nyuchi but kuti ndihwite kuoda kupindwa handiti ehe but mubvunzo wangu ndowokuti Chigumba munhu weZANU-PF kwanga kune military ikoko kwose ikoko ndo zvinhu zvaifana kuti tinofana kuchemera kuti masoja ngaabude mupolitics amirire munhu wese iye zvino hakuna musoja baba kuZimbabwe unonzi kwa ungashamisira kana makamutarira kudai tinoonamo vachindovigwa pazvidzimba zvavo vanokundwa nemunhu ari kufudza mombe kuno kuSouth Africa uko unondowana pamba pake pane chiturumu nechikicheni chokwadi handiti saka varumeka kuti vari nachokwadi ka muno kana handisi kuti muri muno kana kuti muri kubhotswana kana muri kupi baba nyika yedu inongoda ushingi tisashora vachamisa ngatikurudziranei kuti baba vachamisa hope yedu iri pamuri ende hatiluzi hope takatarisa tichiita nokupi baba because mwena yese yakavharwa baba mwena haina kuvharwa hakuna zita reZimbabwe rinochinjwa naEmerson Mnangagwa kuti kwai kingdom haisi nzvimbo yakafanana nekunzi inzvimbo yekwacharumbira idunhu racharumbira Zimbabwe yeye baba hakuna zvakadaro chero akanzi Mnangagwa aoma musoro sei hafi akachinja Zimbabwe yeye kuita bhasikiti mumba make majenerali akapera makatarisa handizvo here baba harapera majenerali amuzvati akaita chii pera nzishiro yakapfurwa takatarisa baba kwatoti ndisipo ndichitoenda kumba kwangu ndichitobva muHarare muya mota yakarohwa ichangodarika pamazoro paya avhanzi amwe yakanga iri pamberi pangu tikanzi muri kumirire chii hapana zvatisina kuona vanhu vakangourayiwa nekuda kwekuti vanhu vainza vakapusa vachiwenga pusa vaifana kuziva kuti munhu uyu ndiundertaker ndimutaidzi nchidaro ndihangman because basa raiva nemunhu uyu ari kungouraya ikupapa ndo pakaraswa site rokuisa munhu uyu pachigaro zvairambwa naNgezi apa bvapa vanhu vakati kutama anotoda force poitwa force rudzii because yazvinovabata kwese wabvisa mapapiro vanga vachifungidzirwa wadzika vake vari kubhadhara saka pane kuna strategy besides kuenda kusango hando imwe strategy ingabuda iyi baba regai ndikuudzei Zimbabwe hatidi hondo hatichadi kuteura ropa vanhu vakaramba kungoramba chaivo kuti enough is enough zvakwana munhu anobva nokutaura here mama zvandinambodza zvinoitika mwari taihambotitiri pakuchema kusvika pastage yekuti tingasvika pakuomeserwa nemunhu wani ini baba ndoda kukudzai weti wani ndandoda kuti mugare muchiziva handi mune vana vechisikana pane wedi wani mandoda kuti mugozofunga kuti murume anga achirevei kana mwana akamitiswa mukatanga kunetsa mudzimai wenyu usiku kuti naisaru ndoda kuti mundiudze kuti mwana wakamitiswa sei munenge musingafungi baba because mai havafambi nemwana uyu ende mai havasi vanondovhurira mwana kuti vatani munhu ndo zvakafanana neupenyu bwatiri kurama kunyika kwedu munhu anofanira kufunga oga kuti bato randiri kutevera iri randipa nhamo kwemakore mangani patonzwika ipapa mambo but tiri kukwira mukwidza chaiwo baba hapana rodhi isina makati hapana rodhi isina mateni nditi chekuzimbabwe zvino haina matero haina matero kukwidza makati baba ngatingoramba ichiri tichikwidza makati aiwawo kusvika tasvika ende tinosvika pane pachida kuti tinyatsokufunga ka kuitawo mastructure anenge aine achipa vanhu zviri mugwara chete kuti rimosanganiswa zvokudondo nechokwadi vanhu vanopedzisira vaconfused vasingachazivi kuti vari kuenda here kana kuti vari kudzoka mozva tichienda kuti vanhu vavhiringidzike mawedza manga maakutauraya muchishora vachamisa manje kunowanawo mumwe kuti anenge atotene wapfungwa kunge kamurasta kataitaura zuro kaika kamonyewa bhureni kaika kokuti
anibva atongona zvokuti ZANU-PF yakanaka nenyaya yekuti tatanga kushora vachamisa murume wayo hatifaniri kutombomushora uyo ende haangambondosviki baba utoti ndatoya kukira zari 1 kana kuti State House kuti kwenda kutopinda ari 1 baba ngatimire naye ngatirege kumushora murume wayo kana tikatanga kushora kuti vachamisa vakadyiwa rungwani vatsvangirai vakadyiwa rungwani vachirambirwa asi vahwina patiri kundopinda napo pacho ndopasina mukova ndoyafara mukova uripo munoona paya pakaitwa vatsvangirai prime minister paya paya vakatotaridza zvinhu zvakawanda ipo paya paya baba kuti tiwane US iopposition ndivatsvangirai 2013 kuti mari izonzi muZimbabwe vanhu vararame zvipatara zviwane mishonga ndivatsvangirai saka zvinodoreva kuti opposition tikaramba tiinayo mukabviswa vanhu vandaverenga baba regai ndikudzei kunoti Dhagi Tendai Biti Komichi kunonzani uyu mwana womunangagwa wokuri Chalangu ouya vana Karinyore vaya nana Kupe vanhu vaya baba ndoda kukudzai takanga tagara tatova nedambudziko navo asi takazonyatsokuona kuti zveshuwa mutengesi pari zvino vanhu vandotarisa kuti kana tikafamba navo vari kumberi kwedu vachamisa Ostalos nemukadzi uyu Fadzai naSmaira tinoenda kure because vane justice toda vanhu vane justice hatina vanhu vane uhire saTendai Biti wokuti kana akasvika pamusangano unoda kugara pamusoro pebhachi romunhu kana munhu yoda kusumuka kunzi aimbogarai because handi kusvipa saka vanhu vakataziva kuti kana vagara handi kuburuka takatovaona kuti vanhu havaripo saka baba tinofanira kudzidza nekukura mupolitiki but tine dambudziko guru iye zvinomadza kuti tagwiri atanga kuenda kumaruzevha ari kupava pamarika ari kuvaita zvese kumaruzevha vanhu vayandoda kukuudza iyaya kuti tine dambudziko revanhu vanosunga mazambiya nematisheti kana vari varume munhu anenge asine kana miibhirifi akangoti tisheti rere 1 to 30 baba rekirimbiri andambuzvodero zviri pfungwa dzake ana achingofunga 3 pieces dziya dzaakadya gore raperivo nezitisheti roreve saka vanhu vakadaro vanoda kudzidziswa tine vanhu nedambudziko nekwachivi Berengwa Maranda toenda pana Bushu tine dambudziko nevanhu ivavo vanhu vanodzidziswa sei because vari kuchakasara kuti vawane information needucation kwayo vanhu vaifana kunzi vakasara ndevapi vanhu vekwamaranda nekwachivi nevanhu vekubhinga sei vanhu vekubhinga vakaziva kuti opposition yakanaka sei handi vanhu vari kumaruzevha vakungopuwa zvishoma vakaenda vakadhakisa vopuwa mbeu zvatofanana hauchazivi kune opposition dambudziko baba nekwakubatsika 1 2 3 ndo vanenge vachinzwisisa kuti haiwa opposition yakanaka yakanakira pakuti kudii baba regai ndikudze zvinofonyera vanhu vekumaruzevha ndaifunga kuti pamwe muchasvika ipa masabu mazviwa baba madzishi ndo vanhu vari shiti vanhu vovava so ruzhinji runofanira kunge ruchivhotera opposition vari kunze kuno kuSouth Africa Mozambique kupi but muno muSouth Africa muno munhu ndioni kuti rinoya rinopera zvakanaka ini nemunino wangu nezvino akatomu haasapoti ZANU-PF ndoechamisa imposini but vakazosvika pakunoita ndikiri but akusapota zvake iye ega vamwe vashoma ruzhinji umu vanotya ende ukazikanwa unopinda dambudziko bodo kashiye takaya baba kanofana kubuda matiri kashiye kakangobuda muna zvakaita kuzambia mayuthi payakadi akati pano patavhota hatibvi dzimwe mota dzichitema dzada kuya nemabhaloti echitsotsi neni mauya nenyaya yakanaka
Nyaya tinoda kuti Chamisa initiate nyaya iyoyo. And apaperi zvakanaka pakadaro. It's obvious panofiwa kana kuti panokuvariwa. Baba kufiwa tagara takatofa kare. Mwana wenyu zvezvanogona kusaziva chinhu chinonzi payslip. Kusvika afa. Achingoziva chete kuti ndofanira kuvaka bhanu, ndorima forya nemukadzi. Mukadzi musana unosvika pakubhenda kuita henga, baba mavoko kuita yelo. Chero achikubata-bata mavoko da unoona ndobatwa nesandpaper. Mavoko akubatuka nefodi. Ndo pari kufira nyaya yedu yandambotaura kuti ndokati tisikazwanani zvakanaka. Kuti vachambisa vanoti handidi kuurayisa vanhu. Ndikuti vantu vakunostrika. Vakamirira kodzero dzavo. Munoona pamangoti vachamisa. Ndopandaona pfungwa dzanadzo. Murume uya haini munhu kaunhu anomutichamisa maunobatikana zvisingaiti. Inini ndinofanira vafanira kunzi vachamisa. Nokuti murume uya une zvaakatomisa zvinotoita kuti zvikangovhurika tatei. Zvaakamisa zviripo but panoda chivindi baba. Chivindi hapatani kundekendeka. Baba inzwai. Chivindi kufa kana kurarama ndozviri kutodikwa. Chivindi hachibvi kuna mukoma Stanos. Chivindi hachibvi kuna vachamisa. Chivindi hachibvi kuna Sisibadzai Mahere. Kwatiba. Kwati. Chivindi chinobva kwedu. But nezvastructure kubva kumusoro. Kana mungoti vanhu. Chaititadzisa kuitwa baba. Kana mangoti pane strike inoda kuitwa. Hapana munhu ane control yestrike iya. Zvokuti vanhu kubuda vapinde kustrike. Dziri kwamunoenda, hamuzivi kwamunobva, kwamunonosvikira, zvichaitikako. Inenge iri nyaya yakamira sei yakaita sei baba? Good. Mauya zvakanaka baba. Ndoda kukupa muenzaniso nezviri pachena. Enipe yangatoti muenzaniso. Chii chakatika paMozambique? PaMozambique pakabviwa patomana nhongo achitungamirira yakastrike. Baba vasingango. Muri dzivo opposite anga ari kuno kuSouth Africa. Vanhu yangotaura kuti vakomana anga hazviite. Irimo motika ngwane machairman nechitaura kuti vakomana chagara takatofa kare. Muona pa 2018 baba de vanhu vakaramba vakangodzvanya chero patakatsinwa nemasoja baba. Taifanira kunge takatonetsa tiripo baba paya. Ipo paya baba vanenge kuziva kuti handiripo. But apango panopikwa kuti handinga ichotungamira vakomana panapa hatisi kuti pano ngatigare pano. Muna zvakatika pa 2018 paya. Takangotaura kuti vakomana panapa kana tichitofa totofanga tichiratidzira. Pakatanga kufurwa munhu wekutanga pa headquarter yeZANU-PF paya. Pa group rairipo ipapo nandiripo. Nemunhu akatobudisa futi ndakatoona mabudisiro ake futi kusvika afure munhu. Nematiziro akaita idzokera mukati muya. Takuzvipire kuti panapa vakomana ka. Pikicha dzonga dzibvarurwe dzipinde murodhi tinyatofamba. Ndo zvinongoda zviindi zvikangodzoka futi zvindizvo. Chese mastriti akazara. Baba hakuna munhu ungauraya street yakuti tabva naKameruni yatombo tiri muna Kameruni muya. Tobva vamwe vachibva nekwaseke, vamwe vachibva nekuMbara, vamwe vachibva nekurugare, vamwe vakabuda vakadai so marodhi ose akazara ava. Changwe chichinzi munhu ane shairo kuuraya vanhu. Ungauraya vanhu vose vavo. Izvozvo ndozvakanaka ende ndozvingatosunungura Zimbabwe. Sete vatongoti ngatisiye ini chinhu chandoda kungoramba baba. Kana muri munhu anogona kuzapologiza because mameseji anofamba shuwa pakushora vachamisaka ipapo idambudziko varume. Murume waya munhu anochema noupenyu hwevanhu. Ende paya paya hapana zvekuti kwanzi nokuti anopinda chechi yerudzi kana chechi yerudzi. Because kana tikazoda kutarisa machechi saka ava varume vasinganamati hatete vakuvaisa kusatanisi. Gozoke mati avo ndeve-FM anoda zvinhu zvounyoro. Kwala. Havana mudaka kwamasatanisi baba. Hatimozvoonaka. Saka satanisi vanotoona mashirani kudricket vanguva vari kupira anotonzi anoda ropa. Handi vatokanya kuti vanogona kunana andiri kutora mastreet kids vachinosacrifice navo. Saka ndozvo zvatoda kuramba baba. Isu tinofanira kungokurudzirana kuti varume enough is enough. Chete. Hamune muri baba mukawana munhu akarashika. Ndakamboti ndiri muno munhu kawana mumufana anga akapfeka zi-t-shirt reZANU-PF. Ndobva ndamuti naiwe namasvinuriro wakaita iwawa.
unofamba muno muSouth Africa wakapfeka t-shirt iona kungati vanhu muno vachikuona wakapfeka t-shirt revi vanotaura kuti munhu idhomu kunonogona kutorogwa kana kutorogwa wakarogwa kuno vakafanana t-shirt zvakafanana nezvokuti mai vakakwana chaicha mama yedu kumusha uku magara adikitire nekutambira vamunangagwa kuti sho makumba vangu vanangu anozvimba tsepete mai vako vakagarwa pamagaro nomwe munhu vachijamba vachijambira ZANU-PF umwe munhu ati zvine unhu zvine upenyu right chakakumbira mukoma ndinokuti imi kumaarea kwedu ngatichedza ndopatinogona napo ine zvese zvakatosiyira mukoma ndingina wangu anotevera inini ndachimureve ndatomusiyira foni kuti aexercise zvese YouTube inenge ichitaurika anofanira kuexercise ipapo achitaurira vanhu zviri kuitika zimbi because vanhu vari kuvarizema havana information yezviri kuitika. ini chinhu chinondifadza baba natezvara vangu nambuya vangu vanhu vakura vanhu vacheni ZANU-PF vanotoseka kana munhu akapfeka tine ZANU-PF kuti asi bofu iri richasvinura rini mwazati kune bofu baba ndodambokuudza izvo zvinhu musati tamboparadzana panapa kune mapofu vava neurwere hweupofu vari parengi vanofamba mabhazi vaya vakaremara kuzouya bofu rine zvese rakaperera padiri bofu mukana munhu osapota ZANU-PF baba akaperera nemaziso ibofu guriro kudarika vaya vane urwere hwekusaona vanhu havariko aoneko kana uchinovaparidzira hachitombopindi zvichapinda baba iye zvinezvi kuchikoro takaenda kuchikoro nemabhuku 4 vanhu ivavo vakaita maminista machii iye zvine zvinonzi kalikuyameno chichi munodzidzisa vana chiRussian baba mimi kusvika mupe munoenda kuRussia here hanendotsvake kuRussia imo mukati kuRussia ko munosvika vachidzidza shona hakuna shona zviti kuti vanenge vachishona kuRussia ndotsake muchiona kuti tiri kutungamirwa nedhomu ndopanaenda kuti muone baba kuti tiri kutungamirwa neTrababilus vanhu vaya vakadhakwa brain vokuti vanodzidzisa vanhu zvinhu zvokuRussia uku zvakadhakwa tinofanira aiwa tinomupa simba tisu tinotadza kungobatana kuti saka vaitambisa vazodii sevaramba vakanyarara baba nyuchi inongoramba ichingobhuruka haitori maruva mozviziva ichokwadi paanenge akanyarara ipo baba vamwana havatovati seanyarara vakomana vemugofai vakomana vechipangano muchipangano mochiziva vakambonedza vechipangano vakazopera vari kupi muchachinzwa kuti kumbare kune chipangano hazvisiko chakabhuroka chipangano saka ZANU-PF inokushandisa yokurasha zvatozvaii inokurashisa yokurasha kana tokuuraya saka mukanzwa baba kubva nhasi munhu unoshora vachamisa garai naye pasi mumudzidzise kuti ukashora murume watorashika ari woga hapana paangasimudza bhodho namba 19 ari 1 kuti chibhodho irero asina mumwe anombedzera zvinoita isu kana chatamirira baba chinjananyifunga kuti pamwe muchakurudzira vanhu tamirira imba inoda kulonjewa iyi regai ilonjewe mazviwa ikangolonjewa imbayo iyi muchaona zvakawanda ndoshona ndogona kukusira ipapo ndopana ndamutaurira kule nhani baba kuti panyaya yedzikiri yechidhomi panogona kuitika zvinhu zvakati koageza kutaura kwavanhu akurambidzwi kuti pai kuZimbabwe katinzwa kunzi kingdom baba hatisaiunogona kuzviita kauya hazviiti baba nyangwe zvizonzi Zimbabwe varume varimo vose tapfeka masiketi kana tichiri kupfeka matirauzi hazviitiki chero paari unotozvizwa hazviitiki chero nemwana wake waudzi baba wake kuti baba
izvo zvamakuitawo zvomakupfeka mapedzi meso. Ngatimire tione. Hatirambe tichitaurira umwe panze. Chandangokudira chete ndechekuti munokasira kuvisisa kuona kuti zveshuwa kune vanhu vanoda kushorewa nevanhu vasingafani kushora. Baba chinja musasakota chamisa zvokudaro shamwari matatiudai change. Toda kuti zvinotoenda nesu. Isu tikatanga kuti vatamisa tamirira musangano uvhugwe. Ndokuprecha tofana kupa vatamisa. Baba vatamisa. Tamira nemi. Because hatingangoti toda kutopusha tisati taona kuti zita ratiri kufamba ripi. Kana chinzi chimuti chatogadzikwa pato kumana pati yedu yakunzi chimutiya. Ndopa muchiona kuti vanhu vanoda murume uya baba. Munhu unodikwa hatirambi mambo but yes. Takabva maybe MTC Triple C one what other visa blue movement. Let's see when time iri kufamba. Okay, good baba. Baba ndoda kubvunzani. Bhazi rikadambuka proper shaft yayi. Yoti pasi gwendera. Munhu wongoti agara hanyu mubhazi otora proper shaft yawoenda nayo. Rinofamba here? Harifambika. Ndo zvakaitika paTriple C. Vachamisa vakangodzura ivo. Kudzura kwavakazviita vakadzura nesu. Tinovada. Ndokubva kwasara madhomu baba regai ndikuudze munoona kuti kuna vanhu vakaitwa seNZANU-PF. Vanhu vakangwara, vanhu vekuzanu kuparliament vakatora chingwa chimwe ndokuchibatanidza nedovi ndobva vati dovi ndobva vati majarini ndobva vanama ndobva ma-MP. Saka ma-MP aya mamwe acho manzi angarezhara iti munozviwa angarezhara. Saka nekuda kwokuzhara kwangu ndokubva vatora sokuti mandapinda munhu ndatova muKenani. Vanhu vaya tatodzidza kuti okay kuna vanhu kuti tikavavhotera vanokanganwa kuti vakabvepi. Ende tsumwe yandoda kusiya baba ndeyekuti ukavata pamusoro pedebwe remwombe worota vachidzingirirwa nebhuru, iwe unogotadza kudzingirirwa nebhuru seko nokuti wakuvata pamusoro pedebwe remwombe wozoti ZANU-PF inotishandisa iwe uchidya zvavanokupa nguva nenguva uchidzi uyai kuno ata ma3 piece baba mungatengesa penyu ne3 piece zvaunodya one day. Ini ndatorizitaguru zvokudaro mambo wangu. Ndakambwa navo varogwa nababa vangu varogwa nema-MP kune dzimwe kwainde mavaguchu kune dzimwe inonzi Tihonga. Ndakatera murume iyeye kumba kwake ndikanomudhonza tikaredzana zvakuti tikarovana zvakasimba ndikati anozopota muZANU-PF ndanomaudza. Saka zviri ndizvozvo baba ndozvatokwana kushandisira kuZANU-PF. Itai seni ini baba ndichikudza munhu chokwadi. Tine masabhukedu amwe atakataura namazita kuti nyamwari izvonoita zvakadhakwa. Saka kubva nhasi baba garai musingashori vachamisa. Vachamisa vanotoda push inobva kwatiri. Motikari kana kanzi bhatiri vakomana stati hachastati asi mota ikapushwa inomuka. Ngatipushe vachamisa parties muketindi. Ndozvikungodiwa chete. Tapusha mambo wangu, tapusha vanhu kwakuresi. Musaverenga timu yavatsvangirai muchiisa kuna vachamisa. Tangai pamatangira navachamisa. Mushakabva akatotitaridza upenyu kuti vakomana ndakusiyirai gwara iri. Imimi kana muchiverenga bhaibheri baba munoenda kuchechi. Ndoenda kuchechi. Kuti ndoda kuti tisanyakurebesa munamari. Aaron naMozisi naJeshua vakatopinda muKenani vari vose vanavo. Kwete. Andidika. Saka vatsvangira vakatoshiya. Apa tabatwa nomukomana topusha naye. Kana Mwari vakatitendera tinopinda naye. Kana vati tichapinda nosanosisiwa tinopinda. Ndito kusimbisa kwandinotarisira chete. Alright, regai timbonzvera tione zviri kuitika paground. Ndatinga baba. Muvere usiku bwakanaka mukoma kulenzi. Alright. Yeah, thank you so much. Aiwa maita basa. Ndatinga kulenzi zvakanaka.
asaneta ndichagara ndichokudetsai Aiwa wachande yekuexposa zvandenda kabata website kwangu saka ndinokutoendisa zvandakasimba tinotenda muranda waMwari Sharp. nemo murara zvakanaka murara mudasha ndaita basa Politics. But gore rine muchadza zvawanda and there's a lot of people vamwe vakawanda vari kupromisa kuti vachauya panapa and muchanzwa zvizhinji munoziva kuti ndineteka ndongokuigirai nyaya inzwai uyu imimi zvei ndimunozochuza kuti mukunakirwa naye kana kuti hamusi kunakirwa naye ini zvakawanda handizokwanisa kuti kuzoramba ndichingoti gavagava naye yacho but as for now regedzai ndibva ndango disappear munokwanisa kundiudza zvamuri kufunga mucomment section aiwa kuti paKulian TV tipewo dzimwe nyaya dzakadai so kana kuti paKulian TV zvamukutaura hatisi kufara hatisi kugutsika nazvo mamadi madai so if you think kuti wewe you have what it takes kana kuti une something to say gara mangondibata namba dzangu dzaWhatsApp munodziziva enda ndiselect kuti ndiani uya mutaure zvamuri kuda zvacho panapa because unotanga musindo uchiti ningirike hana plan hana power tobva tazokupa mukana tochikuexplainisa kuti ko how far iyi unoona se munozongona zvinobva zvangoitika saka zvanhasi ndongoti